Chatota domo kaitoni. Asasumo domoka isusu twa chokwadi. Chokwadi chiri pavana vane chokudai. Tiramwa tukuona vanoziti avachamwa batisi ivachimwa vakuwa mutoriro avena kurwa mutoriro isusu zvedu takazvipira kumwa bhatutu yedu forever and ever. Saka ndiani chimbuda kumuziya kamunhu iye ari kunyepera vanhu. Ari kunyepera vanhu ndiani. Akati wandei list yacho asida list tinokoda pamuri papa hapana munhu ari kuzviitera ari kunyepera vanhu. Hapana indomwa koyo andipatora zvimba tute aiwa sofa ndinoma kanyeberana hapana munhu ari kunyepera asi ndakambenge ndakamira akatanga nezuro nezuro akatenga foni yake foni yako wane foni but yesimba rangu rembapo. Okay, asi kubata mari mazana. Aiwa mari azi kubata bali ngochengetedza madhora iwayo. Anozwa pa 1000. Mshandro. Mshandro. Zangu zvezo ngopushana nengori. Okay. Vanoshanda kana company inondiva pesiri pandine. Alright. But one thing for kwa mimi hanzi makabvutirwa kapaki mukuita seke. Nyarara iwa usi mukapaki wewe. Ava ndo vari kwana Ajita. Ajita asi mukapaki. Handisi mukapaki. Saka ari pa ndikumataiga. Kapaki iri mukati. Saka iya isi nyaya yake. Kwandiri izvo. Kana kahwani. Ende hazvina kutombo affecta kubasa kwavo. Kwedu titori safe. Asi vakatora Oh. muJabhuna. Taure tinze mda. Yekuti muJabhuna watirogara isusu. Cheda urowana nemasando isu. Kuanzi futi. Funzo orarako. Mauto sango. Akadzingwa na Kuda. Akadzingwa na Kuda. Kubi. Nezuro anzo kamzinga. Ando wana takarara titwini na ande pandora panodzingwa munhu. Anzo hamene muJabhuna. Napa pasina nhingirini anonzani dhunga. Wanga wada akuruwa namauto nesando yakatorwa na dhunga. Kuda. Kozi zvaimboitirweko wada kudzingire kumunhu. Kuda is aggressive. Aye but yo hanzo kamzinga. Kuda are aggressive. Chinoitika kuna Kuda anokanganwa. Ndatadza kumudzinga mumba mandagara ndomudzinga panze. Wakamudzinga nepanze mumba mudzinga munhu here. Kana wadzingwa unongoenda pamwe panze pamberi pacho. Ndo zvakaita kuenda pamberi pacho. Kaka ndizvezo. Iye kaka. Ngaitsanangure iyi. Kuda akaunza wawo. Mubi wawo. Kuda is aggressive. Okay. Somebody must be father. Mdara tudambonzo munowana. Akwanise kunge aine ndangariro dzokunyasoziva kuti mwake ndo anozokuda manje iye kana amwa chete ari soba ka akude anozokuda atakwa. Saka kudiwa kwanoita undoda kuti ndikubereke shamai inini uri kuona kuti mera ndimutaure the way anoda kutaura naye. Unonzwa achiti ndanga ndine $2 ndatenga wawa yese $2 uya woti ndipo mari yesadza. Ande ndango. Asi $2 anotaura kuti ndanga ne $2. Why wadiwa sendisa dhora usara nedhora risatu. Saka uda kuti ndikuite sei ndomita sei munhu akadaro. Saka azvigwe. Azvigwe. Auzifunge. Atori nefuru chicken ndakamuisira. Apa akapotsa avhurwa musoro. Akavhurwa musoro ka. Anivhurwa musoro. Imboma ichabhokoka. Anorohwa nemusikanzwa. Asi Mama Johnson here. Maitiara. Ausa yo. Vakandirohwa enezoti marwere vaaite anzaida kuti sodwa
maitiara ihama yavo ka vanoifarira manje ka vane discipline vanada kudisciplina kamba avarove zvekuuraya ende akadiscipliniwa from that moment yakadiscipliniwa mazwana vakubi adzikama kamudzikama kavapo akambobvireko kumusha andanga kusagara kunokuya aritsvage kunoku aiwa ari kuti hana mari yebhasi mnatimbonzwa uyu tiudze nyaya yacho mira yakandimira tinzwe varitsvaka nepolisi wakapareko chapolisi chanofambira nyaya idzodzo vachitadza kubata vanhu vemeta amudhurobhari vachifambira fonso vanhu ivavo ngavaite musho kunzwa ngavaite zvinhu zvine urongwa uda fonso kuti mutonyorese but wakapara mhosva kauntotsvagwa aiwa mhosva ipi amenoka kumusha iko kuti wakasiya waita sei hapana zvandakaita uri clean here mhosva handina uri clean here tadzwa handina saka dzokera ndiba handina mari basi ondikwidza basi pamusika uono ndoenda ukwidza zubho zvinhu zvedu kurarama tikurarama ndizvezvo but zvaloka taatikushuphira chichi kunedza ani kuti zvakaloka iyo the situation in Zimbabwe is very bad to waste mvura isikunaya futi enda kushakacho kusina mvura but yakasana isusa muteto wemari uri kuona manje ndo wakaipa wekuti unotarisa zvako zvemunhu muzimbabwe ndozvamunotodaka muzimbabwe zvokutarisa wani munhu kumuzimbabwe ndozvimiririra vamwe hauna vana basa muzimbabwe handiti kunzi idzi zimbabwe vanhu eka but ini kana chikofairwa chete bo vanokuitisa mari vakafa totsvaga mamadhiri zimbabwe remadhiri utongotsvaga zvimwe zvekuita iyo ngati wari nomwe munhu here iyo ngati wari nomwe munhu uri muzimbabwe here saka waita wari nomwe munhu zvazazita sei manje because hausiri kutonga hapana zvaunokwanisa kuita saka unofanira kutongofunga zvako chete zveupenyu hwako kana zvako zvitongo kufanira ubho kana zvakadhakwa zvakadhakwa nyika ndeyemauto kuda vosikilinzo tafara boskilinzo pane zvandinoda kutaura taura ndanga ndichikumbira kuti vanhu vakwanise kuziva kuti nyika iyi ndeyemauto enge haife yakatoreka zvekumhanya ngatimbomira nyaya idzodzo maita boa man jomeka yakapinda kufara upenyu watinochinja aiwa bo totenda mari